Amen. Amen. Tendele ndo kwaziso basarutse mfundisi wenu mfundisi mugari na mai msalama Yesu. Amen. Jalandi werenge scripture book kupabo kuna Acts chapter 3 from verse 1. I'll read. And Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the 9th hour. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called the Beautiful, to ask for alms from those entering the temple. Who, seeing Peter and John about to enter into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus, rise up and walk." And he took him by the right hand, lifted him up. Immediately his feet and ankles and bones received strength. So he, leaping up, stood and walked and entered into the temple with them, walking, leaping, and praising God. All the people saw him walking and praising God. Then they knew that it was he who sat begging alms at the Beautiful gate of the temple. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Mutawe kupenye wenu shogolenye linotenda hapa linotitsura linotitsana kuti foresa muzita la Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Nyayandi nayo nasi lokati common story wachinjitakaitwa nyaye kune murume waita kurwanya abazake undo sisi wapa gate church ama zvichida dzaipinda muchechi but vaingosiya munhu pagate iyo vachipinda muchechi vaisiya munhu pagate. Handizive kuti vana vakatrasta panze kudarika chechi indava nokuti vaienda kuchechi votakura hama yavo but kutakura hama isene kuti vanoida hama but vanoida zvekuti havadi kupinda nayo kuchechi. Kureva kuti handizive kuti maybe naivo vaipindawo chechi but vangasingatrastewo chechi yacho vakatoona zvirinani kuti hama yedu iswire panze isu tiri mukati. Vaienda kuchechi naye but anga asingapinde muchechi aisiwa pagate ivo vopinda mukati. Zvichida chikonzero chataurwa ndechekuti murume uyu une mari aida kuti ikandwe mundiro make, was begging at the gate. Wakasarudza kuva ebhega pachechi than kumaraini kana kune imwe nzvimbo. Challenge yandiri kuona ine murume uyu, he became a shareholder in the things of God to an extent yekuti haadi mari yekubhawa, haadi mari yemuzera, anoda yekuchechi. Especially vanhu vari kuenda kuchechi kunopa Mwari, iye ndiye vanofanira kutanga atambidzwa Mwari asati awana. Zviri pachena kuti vanhu vari kuenda kuchecha vane kufaridza vatakura, vane mari nezvishandwa zvadonedza kuchechi, but pagedhi vakagarirwa nevamwe vakuru vanotanga vatora Mwari asati atora. Dambudziko remurume uyu rakaramba riripo kwenguva refu nekuda kwekuti anga asingane Mwari wacho but aida mari inoendeswa kwaMwari wacho. Nokuti kana dai aidawo Mwari aiti hama dzangu kana ndagogara panapa ndawana mari mozonditakura kuti pinde muchechi, but zvinotaridza kuti white trust outside
than inside kureva kuti anga asikade Mwari but aida benefits anowanikwa paMwari. So izvozvo ilife yevanhu vari muno but vari panze vakauya kuzotsvaka zvavangaitirwe naMwari, zvavangede kuti Mwari aite muupenyu hwavo, but ivo rudo naMwari wacho pasina. Munhu aisiwa pagedhi, vanhu vopinda mukati. Chaagarira pagedhi ane mari yaari kuwana kubva kuvanhu vari kupinda muchechi. Zvoda kuti akagara pasi akatoanalyze kuti kuchechi kune mari. Handingaende kunopemha anyway, but I'll go to church. Bible that daily vaimutaura kuti anga asingarove pagedhi aingorova muchechi, but pagedhi rechechi aiuya. Kureva kuti ilife yemunhu uri kuvari muno wekuti iwewe haurove uri kumba kana kuti uri panze, unorova pakuti hauna kuinga Mwari wacho, but wakainga kuzofellowshipa, kuzosangana nevanhu vari kuinga Mwari wacho. Nokuti akainga Mwari anoita zvepaMwari, but asina kuinga Mwari ari muchechi anoita zvevanhu iye ari muchechi. Zvinoita kuti pawakauya muno hauna zvaMwari zvauri kuita, asi une zvevanhu kunyenga not wakatouya and you became part of us, but nyaya yako hainaenda Mwari wacho. Unenge wakaziva kuti ukaita vanhu shamwari dzekuenda kuchechi dziri nani, ukaita nasabwira vanoenda kuchechi vari nani, kwete kuti ukaita Mwari aiwa, but wakaziva kuti vanhu vekuchechi vari right. So murume uyu aitotakurwawo daily, but aindochekwa pagedhi vanhu vopinda mukati. Chinangwa chake anga ane dambudziko rake akasvika pakuaccepta. Saka anga asikade the way out of the challenge, but aingoda how to manage the challenge. Mari haina kumupa makumbo kana kufamba, he was a paralyzed man. Mari akaita kuti awane chekudya iye asingafambe. Zvoti akasvika palevel yekugamuchira kuti dambudziko iri nderangu ende handichabuda marini, but I need an assistance. Kungopiwawo mari yekuti ndigone kurarama, but ndichirarama ndine dambudziko rangu. Wakagamuchira dambudziko rake. It's one thing kuva nedambudziko, it's another thing to accept that this is my life, this is me. Mukadzi weshune akapiwa opportunity naElisha, chii chaunoda nekuda kwezvakanaka zvawaita, ndokubva ati I'm okay. Gehazi ndiye akazotaura kuti pamba pano hapana mwana. Zvoda kuti mukadzi anga asvika palevel yekuti zvemwana zvakaramba. Kana nyangwe angapiwa opportunity neprofit nemunhu waMwari, haana kutaura ishu inomunetsa dambudziko rake, akati I'm okay. Tine vanhu vasvika palevel yekuti they are now managing, zvekuti vanotoda kutoziviswa kuti chauri kumaneja ichi dambudziko you are not okay. Ndinoti kana takakuenda svika kuweekend kunoona mama wangu vanogara kumusha kunzindokosha, so tinovafonera mama tiri kuuya, so that vanogona kuprepare zukuru or something. So vanotopinda mukitchen maybe 2 hours down the line variko misiri munoti kuenda kumba. Patinosvika kumba, patinongonopindawo mukitchen vapfana havaite 5 minutes, neni wanogona kuita 10 minutes ndirimo utsi. Unoona vapfana vaisa kuda padza vakomplaina mune utsi, but muchemberi apinda imomo 2 hours no complain. Ndoma akatogara, ndoma ari kubika ari, misodzi haichabuda mumaziso, haacharwadziwa neutsi. So kare ndakafungidzira kuti muchemberi vakasimba kudarika isusu. Ndikazodiscover kuti aiwa takafanana, tatakasiyana, vagara muutsi for a long time. The damages become a lifestyle. Zvekuti pavari kusabuda misodzi mumaziso hakusi kusimba. Idambudziko rekuti pavakatotanga kugara kumusha vaitombobudawo misodzi neutsi. But the system iyo yakasvika pakudamejwa. Zvekuti vakatofungidzira kuti right, havachanetswa neutsi. Kamba utsi hausi right hunonetsa. But pane pekuti ukaujaira, maybe you understand it this way. Unoziva kuti munhu akagara murima for a long time anoona. Rima irima kumunhu muchapinda mumba. Kuna agara murima for a long time, ndaiti ndikatuma nagogo kupinda mutora kapu. Ndaingomira padhoo ndichitya, ndodzokera kuti ndaishaya. Vaindibata ruoko, wopinda neni, wotora kapu, murima imo. Woti chii, utasira kumbera. Zvoreva kuti pane lifestyle yavanosvika pakugamuchira inoita kuti rima riite kunge light. Saka uchiona even nhamu chaiyo ikanyanya, une zvinhu zvaunoadjasta sekunge wakashinga. Hauchatongoziva kuti ndikasadya masikati ndatomisa emiyo, unongoziva ndichakororera kuma-5-5. Kwauri hakusi kushayaiwa, kwauri kumaneja. Ma-challenges anosvika palevel yekuti it becomes a lifestyle. Unotoda munhu anokuudza kuti ndo nhamu yacho, kwauri it's okay. Watone mukutaura kwekuti so long life. But I don't know munhu wese unoda zvakanaka, munhu wese ari wired for the best.
munhu wese ari wired for good things. Saka uchiona dzimba dzakaenda kubucha sawa mamai vachitenga mabhonzo vakatobhadhara mari vatokwasha toda mabhonzo. Pavakapiwa mabhonzo vakakomburera kuti hana nyama, but vati ndikude chi mabhonzo. But pavakapiwa mabhonzo vatokwasha hana kana kanyama. Zvoda kuti nyama vanotoida, pfungwa yavo iri kuda nyama, but mari yavo yakwana mabhonzo. Saka kuratidza kuti pfungwa yavo iri kuda nyama, even vapiwa zvavari kuda vanotaura zviri mupfungwa dzavo, which means everybody is wired for the best. Saka sometimes machallenges anoita kuti uite settle for less. Zvoita sekunge ndozvawakagamuchira zvaunoda. Murume uyu ane dambudziko haafambe, but haashanda kana zvehini kana everything. Nokuti hini ringatowanikwa muna Jesu mukereke maanofanira kupinda. But asvika palevel kuti ndipei mari yacho, vanonditakura vanonditakura, but I will remain paralyzed with my money. But Maria haisi kugadzirisa dambudziko rake, anoramba aine dambudziko. So one day Peter and John vakanonoka kuuya kuchechi. Saka sometimes kunonoka kuri prophetic, nokuti Bibheri rinoti murume uyu ndiye akatanga kushinga akasiwa pagate. Peter and John ndokubva vazouyawo. Tinoda Peter and John vakatangira murume uyu. Saka unoti munguva kukasika kunoita kuti dambudziko rako rigone kuzosorovwa. Nekuda kwekuti murume uyu ndiye akakasika akasvika kugara pagate. Ava kupinda muchechi ndopakamira Peter. Vhangeri raPeter ndinoda ndichallenge kuti ndiparidze. Ari kuparidza vhangeri risingadiwe. Nokuti rinodiwa nemunhu akaisa ndiro apa akamirira mari. Ndiye kunzwa vanhu vane mwoyo nezvaakagarira ipapo. So kana ari pagedhi aine ndiro yake akagara kuti mari ikanhoo. Wese anouya achiisa mari anoona kuti munhu yanonamata munhu yari right. But pakasvika Peter ndokubva ati silver and gold I do not have. Miracle haisati yaitwa pakutaurwa message iri against chaakagarira. Dei rakafamba murume pakatanga paparidzwa raasingade. Problem yako ndeyekuti raunoda ndorakauita zvauri. Saka usingade kugamuchira rausingade ringachinje zvauri. Ini kuchikoro ndaivenga ticha anorova. Waiponda ifunza kuti kungorohwa tisazotaiwa. Ane shungu dzekuti ndiverenge ndibudirire ramangwana riite zvakanaka. Asingarove ndiye ari more dangerous, but ndiye wandaida. Bhozi asingarova ari kuti nandikurove, but future ichakurova. So future manje inorova iwewe, vana vako, adzimai vako, idzi mukadzi wedofo, mwana wedofo, unorovesa vanhu vakawanda. Pawaifanirwa kurohwa uri one, unenge wakurovesa musha wese. Kureva kuti zvakaita kuti upenyu hwangu huome zvinhu zvadaida. Dai ndakagamuchira zvandisingade, dai ndakurarama wandinoda. Vhangeri repaBeautiful Gate rakagarirwa nemurume uyu nderemari mundiro. Chese chichiri against mari mundiro ndochaakamata. Ndosaka anotakura plate yacho akanogara pagate. But dei raakafamba dambudziko rikapera pakaparidzwa raasingade. Ngwarira kuti raunoda ndorakukuvadza. Yeti raunoda racho rinokuisira mari mundiro. But zvounonyanyodisa kuva munhu anogona kufamba. This man was paralyzed. Chaakagarira apa imari yemundiro. But dei rakachinja life pakashumirwa rekunzi mari yacho hapana. Kureva kuti murume uyu asati asimudzwa, asati ane simba, paakanzwa vhangeri rekuti mari hapana, kufunga kwako wakafungei. Akanyatsodzwa kuti ava ndovasina matenda, havana mwoyo neni. Vamwe vese vese mari yavo vakanyarara vachipinda muchechi, but vada kundishamisira pamberi pavo kuti mari hapana. Iye achitoziva kuti ndo yandakagarira pano. Ufunge zvatinoda zvimwe zvacho zvinotikuwadza, but zvinotinakidza nokuti tinozvida. Kusvika tanochiwa takura taakugona kugamuchira zvatisingade zvakanakira upenyu hwedu. So far ndakabviswa mazino 5. Handina mazino 5 mukarwa. Chakaita kuti ndiluse mazino iwayo kalifestyle kandakadevelopa ndiri mufana. Masweets, machocolates, sugar, everything. Zvinotapira zvandainowa. Ndakatapirirwa zvokuti izvezvi ndaakutadza kutapirirwa. Ukaona ndisina mazino mukanwa, isaini kuti pane pandakatapirirwa zvandasikafanirwa kutapirirwa nazvo. But zvandairamidzwa ndaitoenda nerwesini, ndotonga shuga yacho, ndotoenda rusini, ndotonga machocolates, ndodini, ndaitoita zvekuba ndisingazoendi ndiri kuvhudira mazino. So there are times yekuti zvaunoda ndozvakusvitsa muupenyu hwausingade. Wakufanirwa kumachiwa kuti ugamuchire zvausingade zvinogadzira zvaunoda.
Silver and gold I do not have. Mumind make nofunga makapinda vhangere kuti ndo masatanista. Avana moyo nemunhu. Avana tsitsi apo zviti ma disciples ma apostles but vari kurovana torira against zvandiri kudamba nawo. Musi uchapaidzwa rawo singade ukawirana nawo naona usimuka. Rinokusumudza bhururu rinorwadza. Rinokusimudza rakatakura process, it's so painful. Daitaura panemwe gathering yevarume so varume tofana kuadopta mindset nevakadzi. Anonzwa vakadzi vachiti kuchara kunorwadza, kubereka kunorwadza. Ichokwadi but havasiyi. Zvinoita kuti varegere kusiya vaka-understand the blessing behind the pain. Chimwe achiti kuti zvara kunorwadza unoona next year achipusha munhu airevesero aitorevesa zvinorwadza but anoziva the blessing behind the pain. So kune imwe pain yekuti it must be part of you kuti ugone kuenjoya something in your life. Hama dzangu zvatinoda zvatikuvadza. Vese vakaisa mari mundiro vakapinda muchechi ndokunga vaitohagwa kana murume yaisiwa achinyemwerera. But pakazouya munhu ane message yekuti muchinda uyu haasi kuzofara. Silver and gold hapana. Iwe wakagarirei silver and gold? Chiri kunzi hachipochi. Ndokunga mufungwa make akati kana musina fambisa ivo munozvitaurirei. Kuda kundirwadzisa ivo. Kana musina mari pano ndakagarira mari ngopfurai mupinde muchechi. But haina kugumira pamessage yekuti silver and gold hapana. Murume uyu une chinhu chaakadzidziswa kutarisa. Remember, this man is not blind. But ndadaverenga rati Peter akati pari look at us. Titarisa. Bible rinototi pavakasvika murume uyu akatovaona. But akudzidziswa mamwe maonero akachinja upenyu hwake. Look at us. Peter and John varipo two. But chakachinja life yemurume uyu pakaintroducwa the third person ari kunzi Jesus. Kureva kuti kana wakuona zvisingaoneke naturally life yako inotransforma. Nokuti paari kunzi look at us is not a blind person. Paari kunzi look at us ari kuda kunzwa kunzi uri kuziva here kuti hatisi tu. Tine murume watinaye anonzi Jesu. Wekuti kana wakumuona wakumutenda haurambe wakagara pawakagara. Life yako inochinjwa nemunhu watinaye. But Bible rati this man was expecting something. Chimwe chino. But musi wakachinja life haana kupiwa that something. Akapiwa someone in the name of Jesus. But I want you to describe the incident here. Bible wrote Peter paakasvika pale look at us. Ndokubva silver and gold atira. Bible rangu rati ndokubva abata murume uyu. Acts chapter 3 verse 7. Zvanzi akamubata ruoko rwake. Ndokubva amusimudza. Vhangeri raudzwa nderekuti in the name of Jesus rise up and walk. Murume uyu haana kusimuka nokuti pataurwa zita raJesu rine simba kuti asimuke. Bible rangu rati and Peter stretched his right hand and raised this man up. Simba rakatanga kushanda mulife yemurume uyu harisi raJesu ataurwa. Ndera Peter ataura Jesu. I want to describe something here. In the name of Jesus rise. Bible rangu kuti murume ndokubva asimuka. Peter apedza kutaura zita raJesu uye nekusimuka kwemurume. Zvanzi akastretcha ruoko rwake ndokubva abata murume akamusimudza. Murume uyu haana kusimudzwa nezita raJesu. Nyangwe paparidzwa kunzi in the name of Jesus rise. Papa usindizwa I need to read. Because it's a bit confusing kana usina Bible rasho. I need to read. Ndinoda kuti ndibatsire kuti ipa ndo pane vhangeri rese papa. Acts chapter 3 verse 7. And he took him by the right hand, lifted him up, and immediately his ankles and bones received strength. Kureva kuti zita raJesu rakapa munhu simba asimudzwa naPeter. Pane zvakatsanangurika baba. Vhangeri raPeter nderekuti rise up, in the name of Jesus rise up, and the man did not rise. Kwete kuti zita raJesu harina simba. But uchaona kuti simba rakazouya kumurume uyu nekuda kwokuti Peter wacho anomutenda kuti zvandataura zvinoita. Saka proof yekuti ndinozvitenda ndakutotanga kudemonstrata nerangu kuti Mwari vaone kuti
tiri serious nelife yemurume. Murume uyu anakuwa na simba akagara, akawa na simba asimudzwa. Problem church haina the right hand to raise people. It's just preach Jesus to give people power. Yet Jesus is waiting for my power to rise somebody so that he can receive strength. Murume akawa na simba asimudzwa. Amen. Nakusimudzwa nesimba raKristu raparidzwa. Akasimudzwa naPeter aparidza. He stretched out his right hand. Problem yedu, we talk much about Jesus, but we don't care much about people who are preaching, who we are preaching to. Zvoreva kuti kune vamwe vanhu vakaparidzira vakasatenda. Nenda uye kuti hauna ruoko rwerudyi runosumudzirawo vamwe. Ndaitara nezuro nyaya gogo wangu kudombosha waiti kana vakunamata vaindinamatira stere. Vamwe vakakomplaina ndobva vaudzwa kutenge shuga. Tramwamutengera shuga. Kuda kuti shuga pavari harisi vhangeri, ishuga chaichayo. But shuga iyo yakaita kuti vawane simba nekuti vataure zita rangu pavanonamata. Which means sugar became my right hand. Kuraise faith yagogo kuti vazoreceive power. Vamwe vanhu vanofanirwa kuona Mwari nezvaunoita kudarika zvaunotaura. The right hand is missing. We talk about the power of Jesus, and our power is reserved. We wait for the. Not means one room you happen them church. So in the name of Jesus, rise as we see muno ipanze. Anga sika pinde church yetu gara panze. Saka nyataura message the mukati. Saka nipanze manje vanoda both message the action. Vepanze vanotoda kutoudzwa kuti Mwari akanaka, but kana asina bhutsu anotokumirwa bhutsu opiwa. Anotozoona kunaka kwaMwari nebhutsu. Luke chapter 5. Peter vabata hove dzakawanda. Zvanzi akawira mutsoka dzaJesu akati, "Shevhai pano ndiri mutadzi." Jesu akaparidza ari bhoti raPeter. Peter haana kuona kutadza kwake. Kusvika paakabata hove dzakawanda, zvanzi akawira mutsoka dzaJesu akati, "Bvai pano ndiri mutadzi." Chakaminista mulife yaPeter is message, ifish. Why? Nekuda kuti Bible rakuzoti pavakakanda mambure kwakadzika, their nets began to break. Maneti akatanga kubvaruka, but havana kuluza fish. You know kuti kana maneti abvaruka, fish dzinobuda. Chakaita kuti vabate hove dzakawanda nemambure akabvaruka. Ipicture yekuti haasi kubata hove nemambure, asi kuti hove dzakabatira pamambure. Zvoreva kuti akatanga kuona kuita kwaMwari kuri unique. He is a professional fisherman. He knows kuti kana neti rabvaruka, you don't catch even one. Because paboboka ndomanotiza nefish dzichibuda. Saka paakaona vabata hove nemambure akabvaruka, akabva aziva kuti murume uyu ndiMwari, nokuti munana waaita hauitike mutamo. Hove dzikawana opportunity yekutiza neti rabvaruka hadzirambe dzakabatirira. So which means demonstration of this miracle ndio yakaita Peter kutaudza Jesu kuti shendere mutadzi. Vanhu vari kunze uku vakanzwa tichitaura Jesu haisi nyaya, but vakaona takuita. So the right hand of Peter is what the church must do to the community. Amen. For God to change the community, the church must be the right hand that will raise people. Tataura Jesu hatina kudemonstrate Jesu watinaye. Peter ndiye atanga kutenda kuti wandiri kutaura anozviita, kana akatononoka kuzviita ndokusumudza ndiri. Simba raPeter risina miracle, simba raPeter physical power to raise this man. So murume kana asimuka, Bible wakasimuka akatanga kushetuka achitofamba ndobva atopinda mukereke. But zvanzi akaberekwa akadaro from the mother's womb asingafambe. Process yemunhu kana aberekwa anokambaira. Process yemunhu anodzidziswa kufamba nekubalansa, ozotanga kutofamba achitodora. This man anobvira akambaira, anobvira adzidziswa kufamba. But paakawana simba raMwari, ane mastage akajamba mulife. Ndauya kuzoparidza dzimwe nyasha dzekuti zvingatore nguva mune vamwe, but the hand of God must make you skip some. Kune mamwe mastages ekuti unozonga ukasvika apa, unozodai ukasvika apa, unozodai. Vanhu ngavashamizika kuti kwese uko hauna kuenda
Jesu unamuita but imbeto wako mugwara una ma connections una kudi kune ma stage kuti nyasha zikakubata you become a testimony nokuti varume pa bedside wesa ikora pa bedside aipinda mumvura but murume akapoiswa na Jesu anobvira apinda mumvura kureva kuti yako kana Mwari asangana newe ine ma stage inojamba wesa akapoiswa pa bedside heavens hainyorowise nokuti vaitanga vatopinda mumvura but murume akataurwa naye na Jesu anamuti dive akanzi rise. Yours must have a difference. Anapita vari vega vaibata hove vachitengesa kuti vawane mari but paakasangana na Jesu pachidiwa mutero wetemberi akati kana wabata hove vhura mukanwa ine mari zvoreva kuti hove ndo dzakati akubhadhara dzega. Vaibata hove kuti vatengese vawane mari but paangana Jesu akanzi ukabata hove usatengese ine mari yacho. There must be a stage inojamba pane kuti utsvage customer hove yacho ndo yatoo customer futi hove wabata ndobva yakupane mari yacho pamusoro. There must be a stage inoitwa neminana nenyasha dzamwari dzekuti vanhu vanokutarisa vanoramba kuti aiwa unofanira kutanga wadai wazikanwa naningi wozopromotwa wozoenda but ruoko rwaJehovha rwakasimudza munhu zvikanzi iwe waukambaireva nokuti simba raMwari ramuruoko rwako iwe wautiriswe kumira. This man was raised nobva atotanga kufamba kune stage nokuti zvinoembarasa kuone murume mukuru anendebva achikambaira. This man angakura over 40 years ukaverenga fedha which means hazvaita kuti aporeswe obva anzi but mastage hausina kuita chitangirero. Imagine mwana 40 years achikambaira but Mwari vakati tinoda kubvisa kunyadziswa kungaitike mulife mako. Handiziva ndi kushumira muupenyu hwako pane kumwe kunyadziswa Mwari kwaanofanirwa kubvisa. Haufanirwa kudzokera kumashure fuurira mberi nekuda kwekuti kune dzimwe nyasha dzokuti Mwari kana vakuitira kune mastage aunofanirwa kushetuka. Zvakadzidzirwa nevangu kwemakore kana nyasha dzakubata zvinoitika nenguva diki diki zvinotora nguva refu kwauri Mwari ngaakupe nyasha zvitore nguva diki diki. Zita raJesu ngariite simba muupenyu hwako to an extent yekuti vamwe vanhu zvanzi paakapinda mutemberi people vanhu vakashamisika. I want to see another blessing yapiwa murume wake atanga kuuya pachechi vanhu vaipinda muchechi vakamupa mari which means that day akane double blessing. He had money, he had also the miracle. Zvoreva kuti wakatombononokerwa naangapinda kutanga waita mari yako toda kuti kana wakufamba ufambe uine mari yako nekuda kwekuti kana tamusimudza usina chinhu ungazova futi a beggar. Remember he was a beggar nekuda kwekuti anga asingafamba achaga rubatsiro but paakasimudzwa akatosimudzwa akolekta kugara. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaapinde muhomwe dzako, Mwari ngaakupe double favor. Murume uyu haana kungofamba bedzi but akafamba aine mari yacho. I know kuti kune vanhu vangavakuda mari kavari. Why? Because kana wamupa nokuti akaremara 2 minutes ukazonoti haana unenge wada kunegotiata naye kuti pa 50 yangu chiripo 20 wakufamba iwe. But one thing I know murume wakaitirwa favor zvokuti vanhu vari muchechi vakanetseka naye kuti zvii zvaitika panze. Saka ndinofara kuti munhu nana uda kuitika muchechi wakaitirwa panze nekuda kwekuti panze pane nyaya nokuti paaigara pagedhi apo haana kubvira aona zvinhu zvakadaro. Mwari ngaaite zvinhu zvisati zvaonekwa kumaraini kwenyu. Mwari ngaaite zvinhu zvisati zvaonekwa kumusha kwenyu. Ngazvipandire pauri. So this man was raised. Kune mamwe mastage anofanira kupindana nawo ekukambaira ekudzidzira nokuti asati azviita but kune nyasha dzamubata to an extent yekuti akapinda muchechi achifamba. Imagine vanhu vamutakura vachiuya kuchechi akudzokera ega. Remember vaimutakura vaibenefita nokuti kana machitakura nopiwa mari muri mashareholder tadzokera kumba tinoverekera percentage. Kune mweechina yakajaira kutora pauri. Mwari ngaakupe nyasha dzokuti kana wazvibata zvazvako hakuna fanira kuya nerweseri, hakuna anofanira kutsvaga bribe. May that blessing ikavhemese vada kutora kubva mauri. Murume uyu ane vanhu vaimutakura zviri pachena kuti vanhu havane kachikamuka vaiwana bosi aidzoka kumba ine mari. Saka vaimutakura vaimudza shamwari kuti uite mari ndoka vamwe vaita machuti ekumutakura ndo zvaibhadhara. Kune vanhu vanobhilivha kuti as long as uine problem zvavo zvinoita. Kune vanhu vanototenda kuti nhamo yako inofanira kuva benefita. Saka vaitofara kuti akaremara tomutakura tomusiya pagedhi kana adzoka
challenges. So Peter na John wakashika papa. Ndobva vaparidza raasingade. Rapedza kuparidza raasingade pakaitwa zvaanoda. So ndiri kukonekta zvinhu zvausingade ndozvakatakura zvaunonyanya kudisi. Mwari akupa meso mweya, akupa nyasha dzekugona kuteerera nekutenda kuti zvinhu zvandizvifarire asi zvakafanirwa kuti zviitwe. Wai zvinorema nekurwadza kazhinji zvinangodaro zvakatakura kunyerukirwa muupenyu hwako. I connect na Matthew 28, Matthew 11:28. Painoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Ndakati vhesi iyoereka ndichechi kuzare because vanhu vakaremerwa nevanotoda kuzorora. Vhesi iyoyo pachayo ukasaparidza zvakawanda vanhu vakaremerwa ufunge uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Kuchechi ndobva wazara. Chakazoita kuti kuchechi kwazara vanhu vazoonekwa vari vashoma mangwana. Vhesi 29 inoti kudii takura ijoki rako. Iwaudzwa kutura vhesi 29 yakuchitakura futi. Chinzwa kuti takurai joki rangu nokuti rakareruka. Which means secret yekurerukirwa kutakura. Sa problem yazhinji vanoda kutura vari kutakura. Kurerukirwa kwako kutakura the assignment of God in your life. Protection and blessing yeupenyu hwako yakavigwa pakuita zvaunofanirwa kuita muimba yaMwari. Carry my yoke for it is light, which means security and blessing yeupenyu hwako inyaya yekutakura. And say Jesu anditakurai zvangu nekuti zvakareruka. Chinoita kuti uzive kuti zvinhu zvakareruka kana watakura inyaya the blessing after kutakura kwako. Ufunge vazhinji vatinati vaya vari successful vakaita zvatisingade kuita isusu. Vane discipline iri involved kuti vagone kuachiva zvinhu zvatinofungidzira kuti zvinongoachivika it easy. There is pain involved. Uchaona kuti pain izvire kuti marwadzo anatanga kugeredzisa mubhaibheri kuti vanhu vangovatadzira Mwari. Bhaibheri rinoti muGenesis 3:15 Mwari vachitaura naEve vanoti I will increase pain in child bearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona. Kuwedzera hakusi kuintroduce. Unoti munhu agara achirwadziwa pakupona. So paakatadzira Mwari zvanzi ndichawedzera, which means there was pain designed by God to give birth. There was pain. So unatadza ndobanzi ndichawedzera marwadzo pakupona, which means pakupona paitova nemarwadzo. So to give birth is to achieve. To give birth to a dream and a blessing, kuachieve. So that there is pain involved. Pain iyoyo inodemanda endurance and discipline for you to achieve. Vazhinji vese vanoyemura nezvaunofarira zviye vakava involved muzvinhu zviri painful zvaidemanda discipline zvokuti newe unonzwa sekunge they were wasting time and hazviite nokunakisa. Ndiri kuchikoro kwandakafoira muongo wakapasa but kupasa ndaida ndopandakadiscover kuti kuda is not enough. Kuda kukomborerwa naMwari is not enough. Hazvina guarantee kuti unokomborerwa nokuti unoda. Pane zviri involved kana wada the discipline part of it. Kana wada kubudirira unosadza unoverenga but ukangoda woregera kuverenga kuda is not enough. Kana wada kuti Mwari vakukomborere you must know what to do. And zvaunofanira kuita zvacho hazvinakidzi. Zvizhinji zvatikuvadza zvinhu zvinotinakidza. Pavakanzi michero uyu musadye havana kurambidzwa muti weminzwa vakarambidzwa muti une michero michero yacho ichitoibva. Which means paidemandwa discipline kuda kuti wega unozviudza kuti wakaibva hawo but itadzi tisabata. So michero uyu unotodyika and kana waudya une mabenefits awo but une disadvantage one unodzingwa mugadheni. So dai vakaziva kuti tinodzingwa mugadheni vaimaintaina zvavakanzi naMwari. So zvinoti discipline pachayo ine nyaya. Discipline inoinvolva kuudzwa zvausingade. Ndaita mabhora chaita kuti ndirovhe kutraining unobva chinohwara munomhanya munoitwa maexercise anorwadza. Chandinoda kungokika bhora racho but wese ari successful pakutamba bhora iresult yeexercise zvinoitwa kwete neimwe timu vari vega mutraining. Wese unoona akasimba kana aenda kujimu haasviki kugara pacheya. Kana aenda kujimu anotakura zvinorwadza zvinorema achidii zvinotobva ukapinda munomuzwira tsitsi. Kusimba kwese kwaunoyemura kwatinoti monya kuye kuzvirwadzisa.
Vanhu vanenge vakarwadziwa kuona vakufamba kudaiso, vakarwadziwa zvakanyanya. So zvimwe zvaunoadhimai nekuyemura mulife zvinoitwa base nemarwadzo. Vakuru zvangene kunzi mari hapana makainga mari. Did against your life. Unenge uchamuudza kuti vakuru zivaiwo zvatafambira. Usamunovara munoda rovaiwo ratagarira panapa. Pane ratinogarira isusu. Pane ratinoda. Pane zvokuti ukanzi zvisaita izvi unosekungobatirwa usingaiti. Chese chine blessing ahead. Saka Jesu anoti wese auya kwandiri must carry his own cross. Cross is a picture of pain, but pain that leads to glory. Saka even nemasatani wacho havasevesa successful vanonzi vasatanist. Kune vamwe vanoita zvinorwadza stereki. Wese waunoona ari pahigh level kwaSatani ari masacrifice anotyisa euraya nevabereki. Every side raunogona kutizira kana kuenda rine story yausingafarire ingataurwa. Wese aida kumarituals anogoda mari yacho, but ane nyaya dzaanoudzwa dzinokonekta kumari yako dzinorwadza. Zvekuti anomusudza musoro so anotora musoro udayi wachibaya mai vake baba vake. Bro, life pachayo. You need to be strong. Joshua means namari. Be strong and courageous. Anamuti don't worry, I'm your strength. Ananza kana watu wakufamba nini? Ndakutoda wangu walitafu. Jesus wanoda kuachieve my life. Chine a tough moment. You are not going to go involved. Ashina kids. Kuwa soccer star. You involve discipline in training. Kuti uzonzita zvikubhadhare. But ukamuda kutamba bhora usina training unonzi boozer. Uzatipine maboozer wale wanotamba bhora but vasina training. Vanoudza kuti utatokwana neverande ground. Uzatane timu yechechi yedu. Isaka na Saturday bhora. Ukanoona nemaboozer ndopa unoona kuti munhu anofira mari. Vanotsikwa paura kuti yesi bhora ere. Havazvizivi, havadi discipline yacho. So basically unofunga nyaya success. Imoziva kuti ndakaramba zvipi zvinondiita success. Ufunga result yeupenyu hwedu ichoice. Takaita choice, machoices acho mamwe ari dangerous. Amwe angari so entertaining, but ari a harm to your destiny and my destiny. Dai mwana tikatsira. Ufunge pauchagamuchira zvausingadi, uchararama life yaunoadmire. Vakuru mukaramba muchigogarira mari ende vese vanouya vachikugambira mari unofanira kugara wafamba. Pandiwo vari tough vanoti mari hapana. Takamboita zviri nani zvinodarikwa nemari yacho. In the name of Jesus. Rati murume akanyima Jesu for a long time, but nevanhu vanomuda. Sachionzounikandira kuti wadana munhu anokuda asikakuda wagara unotoziva kuti akude ende uri ready to watch mistakes ake. Ari more dangerous munhu anokuda. Kuti munhu akauya akakanda 50 wagara ikamunzwa kuti ndo hamaiti. But vachiziva kuti haupafambi chete. Tine vanhu vari ready kusupporta downfall yako. Vese vakaisa mari mundiro akanzwa kuti ndo hamaiti. Nokuanga kuti waziva nemasiro madhara ingauya akauya kanobuda. Anga ane mhene dzake dziri kumentera dambudziko rake. Kusvika dhei akauya munhu ari kuti mari yacho mati hapana. Asi tine watinaye. In the name of Jesus. So that I can make a difference for beautiful gate with Jesus. Pakashaiwa Jesu chinoita beauty gate kwete munhu. Pakashaiwa Jesu chinokunakidza nechekuti wakarohwa but merit yacho. Pakashaiwa Jesu chinonakidza nechekuti unoenda kubasa but chiri kushandirwa chacho. Saka aigara nzvimbo yainzi beautiful life yakisi beautiful. Nekuda kwokuti iye macho chinoita kuti ave beautiful ndochaairopa. Vanhu vasati vapa Mwari akavato umwe Mwari. Ndiye aitanga kutora mari yacho. Mwari vachozowana yasara. Vacho vanofanira kuita kuti afambe ndovaaigoropa vacho.
Varune dhera akaparidza raasikadi. Bhururu rausikadi rakanaka. Akutsina vanhu success. Success ndechekuita nediscipline nezvinhu zvausingafariri. Saka uchaona munhu akada kujima anonzoenda kujima one instructor why because ukuda kujima wega kumba kwako. Hapana zvaunoita. Pakusimudza kwarwadza kuti ndangosenda zvizoona mangwana. Saka wese anojima kumba hapana change rate. Ufanira kuenda kune munhu anokuomesera kuti akatokumaka. Zvataitwa nematicha yangu before waizona kuti ticha yakaoma. Uye haitewo. Jesu mugetsimani akaticha vanhu prayer 3 times aienda kwaari mukainamati. Ticha Jesu iritafu. Akasina kuita prayer yayo kuzochenga kuti mimi maufa. Akaona kusinamata udzoka kuti munamata 3 times preaching about prayer mugetsimani. Ndoka wazoya dzimwe chechi dzinotayo kuti wati kunamatira kupenyu. Jesu aripo aiti mukaunamati. Apa unashuwa kuti aripo konzimbomira. Wega kana kutya moto. Kuma kune rutsirwa kukwadzwa. Mukadzi negetsimani. Vari kunzi mukaimunamata. Vari kutoitirwa hwavo upenyu kuti Jesu anoziva destiny yake. Sakaona pakauya vanhu vachida kubata Jesu. Asi Jesu akatiza. Wakatiza usikuda kubatwa. Vanhu vainga Jesu vati parutiza James naThomas. Havasimo vari kutsvaga nenyaya yekuti havadi kupinda muprayer vachamhanya nenyasiri dzavo. Dai Mwari atibatsira. Rawakada una pana kusvitsa. Rausingade mbori testa ona. Saka mishonga inopiwa vana vadiki kana varwara inotapira mizhinji yacho. Inoita kuti vanachiremba vakamaka madhara. Mishonga yese vana vanobikisa nehani, vanoisa chocolate. Wambonwa mishonga yavanhu vane chikosoro. Itiro apfana. Vamwe vangu vakarwara nechikosoro vakapiwa mishonga. Ndaingetera kukosora kuti ndimoyo ndaizo ndikurusa. Muzvinonaka. Vamwe vapiwa soda yokuzara kuti mupere. Muzvinonaka. Why? Vana vavita havakoshese utano vanoda kunakidzwa. So tinoita kuti mishonga yavanhu vakuru ivave vakuzivikanwa vakuziva kuti kwava hakuna basa kufanira kupora. Kana wamachuwa zvinovava hazvivave. Anozati mhiripiri inonaka. Choita runadye mhiripiri inonaka. Vanotoshandisa kumwari kuti inovava. Ndokunaka kwacho. Kune vasingagona kudya vasina mhiripiri haminopanya vari muremo. Vokuti anotidaka mhiripiri. Why? Inonaka. But kunaka kwayo manje kuvava. Saka vana vadiki mhiripiri inovava. Kuvanhu vakuru inonaka. Inototengwa. Munhu atokudisa Mwari kutenga chiri. Nekuvava kwaise kuya inototengwa. Nekagaba kechiri kaomesa kwadarika shuka. Nekuvava kwese. Why? Because there is a level when you mature. Zvinonzi zviri painful. It becomes your lifestyle. Kana maziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Mukasaziva zvokwadi, nhema dzinokusunguirirai. Murume uyu akanyimwa mari yacho. Ndobva upenyu hwake hwachinja. Chakatanga ivhangeri raakamaka. Chakapedzisira ivhangeri raanoshumira. Zvimwe zvizhinji zvaunochemera hausi kuzosangana nazvo nokuda kwekuti zvaunofarira ndozvawakangogamuchira. Ukati zvandizvifarire siyanai nazvo, ndopasvika upenyu hwako nhasi. Wakaisirwa mari mundiro ukashayiwa Kristu. Wakaisirwa chaunofevha chawakagarira rawakamaka ukati handidi kurinzwa. Ndera akanzi mari hapana akafamba. Zviri nani kuudzwa zvandisingade life yochinja than kuudzwa zvandinoda ndofanira kadaro. Izvo zvinotichangasira ndinoyi ndakatoamaka izvo zvakandikuwadza. Because future inokova. I remember one day ndaenda kuti Westgate so nefamily yangu ndakapaka mota shamwana wangu ndakafunda naye tateka reunion kechikoro ndokubva uya akapaka motikari yaka ndikaudza anga ane mota yakanakisa kwazvo ndikaudza vana vangu so ndikati titori pasame desk class neuyo vana ndokubva vatarisaka mota kedu nemota yemunhu wacho vati sure ere teti kuza kutopa kunyepa kati mubvunzera
Ndakazoona aiwa ndiri kunatadza kutsanangura kana mwa successful nyangwe tati pa same days kuti ndakadzidza naye unoti uya aidzidza kwandaitamba whether results are not deniable results are ambiguous showani ndo kwandaitambireko tine zvataigona sine nechikoro chacho same church umwe anotamba kurupona wako Kama testimony akawanza shukuru sasa na kuanza Facebook. Unazoma nditi it is. Anakakomenda comment section ine nyaya. Tinoti waraidza manje. Mwasitapona. Wafunga mwasha manje. Aiwa tinoti waraidza mwasha. Kuti waraidza ngofunge. Bali kupona wao wari kutanda. Hapo mwaitoka kuti itizonakidza manje. Icho akatsvaka entertainment site. Akashaiwa the empowerment site. Zvichokwadi kuti chechi kunakidza asi kunofanirwa kuponda munhu nekudzivirirwa munhu. Chechi ikangonakidza chete upenyu husingachinje tipataiti tiri kukandirana mari mundiro takuda chinotransforma life tafara tatamba mwari wovandudza upenyu hwedu. I'm sure I'm done. So munamato wangu ndewekuti Mwari ndipeiwo maturity kukura ndokuita tokugamuchire zvausingafanira kugamuchira. Kana wakura unogamuchira. Mbuya vangu vaiti kana vakaenda kuchipatara vaishuvira tati muzukuru bheta tikanopiwa majekiseni vaiti kupiwa kwete kubaiwa. Iti anoziva munhu anobaiwa injection ndo vaiti bheta tikanopiwa majekiseni. Unoti vamachua zvekuti aichabaya kwavari kunongorapa chete. Ini ndinoona two sides kubaya zvokuti ndaidzi kwanza kutobaiwa waitry by all means kutiza because handizive value yemushonga ndinongoziva marwadziro etsono. Focus yako ngaive pachinhu chine value. Uda unohodha iwewe chiita marketing strategy bvunza zvinofamba sei chaunongobvunza chinhu wani pabhodha mari sepolisi iri sei akaomako ko profit. Dai Mwari atiwanira nyasha. Kufungira ndakada ndakandishidza paupenyu hwandisingadi asi ndinogona kuita kuti upenyu hwako kunakidze. Raunofarira rinogona kukukuvadza. Ngatimugendera mati munamato wako newangu masikatano ndewekuti Mwari move me from begging. Ndibvisei mukupema ndive munhu unoitawo zvinhu zvake muupenyu. Ndibvisei mukutakurwa ndigonawo kuzvifambira ndega. But stage iyo haisvikiki kana usina kugamuchira rinorwadza rinochinja upenyu hwako. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Chirema chamakasimudza pa beautiful days upenyu hwedu ngausoke Mwari. Taleta kuramba takagara pa one place. Taleta kuita upenyu hwekukotakurwa nevanhu. Tiwanireiwo nyasha Baba. Tipeiwo makumbo netsoka nesimba rekuti tifambe tibate zvinhu zvinoendeka upenyu hwanudzike. Takupai mbiri nokukutendai. Imi kana matuma shoko renyu haridzokere kwamuri zvisazadzisa chamaritumira. Mbiri yese nerikudzoniwe kwamuri muzita raJesu. Amen. God bless you. Tikari pasi mazviri.